Atize maoko kativhure dare. Inini takaita muna April takaita musangano wevillage uyakauya musangano iwoyo kubva rapera muna December anga achishanda kuinde kumaine kuno kuchini maine saka haagare pamba. Musi iwoyo akauya takaita musangano apana cancel. Phone ndiani? Silent phone. Takaita musangano uyo akatanga musikanzi vaikutaura aita akagara kuchinja waita kugara vanhu takati kuita seurungochiita chiita uyeja vanhu kuti vataure sei usaite zvaurikuita izvozvo. Zveizi zvatirikutaura hapana zvatirikutaura itaurese musangano hekuti anokaizikanira kuremu zvokuti vaisi vanobva vanyarira kuti zivo. Saka kansira akati chigadzirisa munhu wako mamunagadzira uchaneta kandi chigadzirisa munhu kuti andichataura naye ndobva tapedza musangano ndobva tataura naye kandi ase kuti zvirezvire ndomuita munhu ndobva apera zvakakandokata. Saka iwo mwedzi unoyu musi wa 10 tasongera pera tati nemusangano tichishare musandiki tomasitendi watakapuwa kuti tipe vamayuthi tomasitendi icho takutaura manje nokuti takapedza kudhara nezvo takuda mazita manje evanhu uyu takudaidza vana vai ndopakadairawo akataura mambonditaurirawo here kuti muri kuita nezveipanapa. Takati iwewe ho haugari pano ore tichakutaurira rigera titangapedza zvokuita. Haana kunyarara akaramba achitaura zvimwe zvinosiririsa uri komiti yerudzi inohori zvakadai zvakaita hori wega wega wakuita mudhara hapana zvauri kumboita. Takati naiwe iwe ndati chikuori wei kuchiregera tipedze musangano wozonditaurira takashinga ndobva takopedza musangano iyoisatapere musi wa 10. Saka zvadaro manje ndopandakaona akatorafura nekomiti yacho neadzimai vangu vari mukomiti kuti vakatorafurwa kunzi endai munoraiwa webhayapa unotaurawo chiinhu akoma kumone wagarwa nekudaro. Saka nokudaro nguva iyoyo ndokabva ndafonera vamutemeri ndakati svikai kuno kundaharasiwa zvimwe zvisingaiti nemukomana zvakaitika zvinotaurwa naSabhuku vako ava ndizve umbeaachiri vanhu itai munonyepa ndati patinokovana nazvanditika itai munonyepa Sabhuku kutaura kuti hawaremekedzi kuti ndiSabhuku yawariramba ukanzi nomunhu rova mai vavo unovarova izvo unoregera
Niwe wati mwenye kwa sababu ndio sababu. Sana ndarama kutanga. Tawana. Solo di festival na kupinga. Very good. Pakutora nasokuba kutanga pauti katika vita usanga tina mchapa lens ile tama chigara. Nokungana na manye. Ora HP hiyo sana. HP ya support baba wakumbuka. Chizo boti tangeza ndase kukwasha. Tawana HP. Umtanga urajeka. HP tikaita msangano. We village. Babanzi parida kutwa masters na masters ari ngokuwa kuwa ma village. Ekuganzi kwa manyi. Saka pakabatwanzi pada kumupado kumdoke. Batwanzi mupado kumune nzvimbo here. Ichokutanga. Bosi mupado kumune ma mines. Pado kekaiswa ma mines. Kune vakaiswa ma mines. Ndopachinzi ngachitanga taenda ku Ministry of Mines. Tonoongorora kuti mupado muchine space here kuti malika bonotwa chii. Pakazorongwa rwendo rwenda Ministry of Mines kunoongorora kuti mupado kumune nzvimbo here. Vakaenda handisa kuti komiti iri yasabhuwa chindiana. Asi pakazoya feedback asabhuwashedzera kusina kuti feedback yeni yerwendo rwakafamba rwenda Ministry of Mines. Vadzoka vakasvika kuti mupado kamuna chii hamuna nzvimbo. Mese makazara chii mambeni kuti kune mambeni andisho maybe ma 6 mupado mwakabva kanza hamuna nzvimbo. Kunyaya dhangupereka chose yakadaro. Ndobva last year yakutara musestarad kuvashedzera musana. Ndobva tanga kutorwa nyaya iyi. Pachingopedza kunamachera asabva wangoti tipei mazita. Pamba kwakane wana 4 kudana 3 pane 2 kuda chii wati pachingodara ndi. Saka ndakabva ndabvunza kuna Sabhuku. Ngati mazita amu kudaya ndiye asi kupado kwazwanika nzvimbo here noti patikapedzera kuti musangano vari kuanza kuna chii akuna nzvimbo kwazara mamainzi. Sabhuku ndobva nditi aibvewe nyararere unogara kuno here kata kuda kuziva maybe kana pakaitwa musangano unogona ngonditi pakaitwa sei pakaitwa musangano ngosi wokuti mupado mwakazwanikwa nzvimbo ndobva ndanyara Sabhuku takabadisa kutsama kwayo but nyaya yakazoitika ndekuti manje vari pakati pokushedzera mazita eshedzerwa iyai vari pakati pokushedzera mazita eshedzerwa iyai indakazobvunza futi ndakati siongorero vega yobvunza iwo unotaura yakati vati ndibvunze zvavada kuti ikani vanogara pano vandoshanda kuchinimainomanezvanozoshandira saka inyaya kuti ndaida kungoziva kuti chii kwakazoitwa musanganiro but kubvira pandakanhina ndizobvunzwa kuyangu kubva tikapedzera kuita miteko kuti padhoka hamuna nzvimbo havana kuzoitwa kumupa munisimo kusangana kunzi tazowana nzvimbo kunga ava vakazofambira nzvimbo maybe nekomiti yavo yarandiziva svikira vazowana nzvimbo yavakawana ichinzi yawanika kusvikira vapege masteji avo nayo ungatendesa efustere uri kutaura zvinhu zvautaura uri chiipa papa komiti uri chiipa inini handina chigaro asabhuku taitaurwa ipapo musitazvisezi kansera akanga ari kokutanga kansera akanga asiri kansera akanga aripo takamudaidza kansera zvakataurika zvekutaurwa nemadhara avo anozviramba kana kuti anozvibvunza orit atione mumuganga wavo kuno manyisimangani yako iwewe vakawanda vada kupuwa mastenzi andii unogara pakipo aiwa uyu anotenderera munhu wandaitaindiragara uda usabu airi kuti mudhara amiraka tatarisi kuti mudhara yaita sei saka unoda kupinda muvanhu kuti vakuzive ndiwo panonyaya nokuti uyu mudhara ukamutarisa neeji yaani haangoni kumiswa kuti pane zvaanenge achitaura newewewe umwana wangu ushinganira aiwa mashoko angu aitaura wanga wakateerera ukuzovati muhuri une chii
unofunga saka unofunga kuti ida kuti mwana wega ndaenda kudara anganyitindira uone uri mwana uwo unofunga pakuberekwa kuvana vavo uri mwana uchinganirwa kana takazvitari kana ndakatarisa pavana vavainawo ndingangoita utunga hwenamba unomakore mangani apa ndingatira pavana vavo vandinozi vavainawo ndikandikasa pavana vavo ngomiresa mese kuri muno wavo uchataura zvaimakasumuka mese muri muno kutaura kuita mwana unzi wavane ndoda kuti uzokomenda kuti mwana woruzi wayo taura zvaimakao pamusoro changamira nichandinoda kubvunza aisamusakutarisa zvakumusoro chingobvunza kuna chairman naSabhuku ukada kuita musangano unotanga kubvunza kuna Sabhuku mutanga kutaurirana Sabhuku anokomitika panoumwewo komiti wakazongobvunza kuti nai unofanira kutaidza na Sabhuku uyu ukunzi wapiwa munda mukuzivawo here pamwe waibedurirwa utaurirwa kunzi tiri kuziva zvine waingonangana chete naSabhuku chete hauna mumwe komiti wakambobvunzawo panoumwewo komiti wakambobvunzawo akakutaurira ndozvaSabhuku taisa kwatiri kunozosamuna kutaura ndakabvunza komiti yakati hatina kugara tambogara musangano pasi kuti tichiita feedback yekuti ndakangobosi vavataura nemusangano wakabvunza komiti yakataisi waida kuti komiti kutaurire kuti kudii iye yogara meeting naSabhuku mumbondipotenimunopindura mubvunzo wacho pamusoro pachitaurwa musangano unga aSabhuku vakataure musangano handiti vachiudza tsanangweni ndovachedzera musangano titotese papapavo aiti mangwana vachiti sana wako ndo wanachedzera chi sangano vachiti mangwana sana wako ndechi aindokuza angotumwa ngonzi zvavanoita village rakakura nditi saka kune mapurisa evillage anoshedzera kusangana nditi saka vakavechi village saka Sabhuku vanozotive mange kusaidi kwaunogare koko ndakutokuko basa rokuta chese uchingozivisawo vanhu uchingoshedzera Sabhuku akutaura kuti ndinogara kuona uko ita basa rakati handidi saka iwo ndo wainzwa iye achitaura kuti ayo asi iyewa ndakabvunza inini manje ngozi iye asi kutozvizivawo zvemanhindizvo zvaasi kutozvizivawaida kumbobriefwa iwewe ndiwani yanga isiri nyaya yekubriefwa asi kuti ndakangoti semunhu ndogara ndisipo saka ndakangobvunzawo hauna usipo hauna mukati pamba pakwakoti hauna mukati here mukadzi ndinaye unaye anisana ari kupi anoti musangano yese anotoenda anotoatenda ndiya unobvunza iye akatova pamwe maybe zvakati wandisipo but musangano yese atose uri mwana akuda munhu handina kuzibuda unotopera kuinyaya kutsvaga kumitsvagiri hauna mwana akuda munhu uri mutsvagiri vane vana vari kuda minda ndo vanofanira kutsvaga kuti vana vedu vawanikwe kugara koiwe uri mutsvagira taikotose zvinhu zvokuti musangano unongoshedzerwa ngonzi village munhu wese kumusangano chiteerera nzevere washedwa hauna mari avo unosvika kunopane kuti hauna mwana akuda munhu teerera vamwe vakuru vakushedza vokuudza zvavari kuda kuti zviitwe unonwa fochida usamuzvese asi usambokukuto aiwa azibvumirwe yakainyaya kuda kungoedza kukasebvunzwisana oda ese mamadira mai ndinopedzera ndinopedzera mama murekudino ngomana sakudakaura wetu
wokuti zvawaibvunza sabhuku pane here vamwe komiti wawaibvunza ninyaya yekuti musangano wakasaucha pano ndowei akati akabvunza komiti ikaramba kuti hatizvizivi ndoda kubvunza iye kuti sabhuku uyu vaiva nemusangano wokuti vana vapiwe minda ko kansela akazoziva sei kuti kune musangano wokuti vana vapiwe minda uyu zvaati komiti yakaramba kuti papasina musangano uyu kansela akaziva sei kana kuti sabhuku kuti vagare musangano kuti vana vapiwe minda zvati sevanhu vakaramba pamusoro pakatanga kugarwa mitimbo kutanga ndopava pana kansela varipo vaya vachiadhisa nyaya achiwana nasabhuku pamusangano but apa pakazoita tichizonetsana sabhuku akansela vanokasabhuku vakazoti kansela tikangokona asinda kubvunza mukomana iwo haudi kubenefita ledi unoda sei une mapurisizi saka usida kuti vamwe vawani aiwa ingaisiriyo nyaya yacho enge nyaya iyi vakwesina hesabhuku kuti vataurire nyaya yekuti nyora mayuth mudzimba vasina maledi aiwa izvozvo ndo zvatikatowira kuti mayuth emunomu ndianofanira mucha mwana wani mucha kansela mwana wani asi mwana wasabhuku anangomuka here abvunza sabhuku zvokuita kana anotaura anofambidzana nasabhuku ndokuti kuita problem youdza mucha pamusoro pasabhuku wangu so kuona masabhuku makanselazi achikwesherana simba rinobva kupi makanselazi iwe kusapota kansela ndosandokubvunza kana hakwanisa kutaura chinhu nokuti kansela mucha kana asipo handiteerera zvotaura sabhuku ndo nyaya yake paika simba rakansela rinobva kunani kuti azogonomera pamberi penyu ini ndoda kuchaja murumo kuti mukangomusiya achiita zvaari kuita kuti uinfluensa vamwe iwe unozoita role model mukati mevamwe vanhu vaone kuti iwo wakateererwa stereki vanhu vachiteerera iweyo sabhuku achateerera saenda kugura musu unoda kutola akatsanangura unoda kutola ini ndiri kuti ione mhono uya sabhuku mhono regerero muzukuru wako mukumbire regerero sabhuku wangu kumbira regerero iwe wagara ibaba pazviziezvo tsikazira zisinje ani nyaya iyi wakaita sei uchitii hapana kutaura wakatadzira uchitii uchitii waivazvidza uchitichi still zvamukuita zvakanaka but aivazvidza achitichi mazuva acho kasa kwavazvidza uchitichi zvakumbira rege wati wakavhiringidza musangano wako waitaura kuti vhiringidza nei ichiti udii chinovhiringidza chacho chii taura ndakuchajira pakusekesa nare kuti serious enda unosaina mbudzi nhatu mberi munopa sabhuku imwe chete nayo panapa mise dhiki nomuswa 2 aiwa iwe haisi mhosva yangu kuti iwe ugarire mashoko kana uri kuchimaini wafunga kuti ukaluza mashoko saka ndofunga kuti kunyangadza dare rasabhuku ndoakuakuchengeta ndiakakuchengeta iwo mbiri dzoenda kuna sabhuku imwe chete noya kuti $40 mari yacho $40 pamuzi
So 18. Pano more you. Only transport. You know, so 18. So go to the news of cheap American to goods. There are all people not so cool. We can't sing as well, but they said all I'm good. So we said 18 October. Or you pakaita chitukiso chokuti kana ndochachitukiso chokuti makandidii unotaura chete aiwa kuna kunenetseka ina ini ndakabatikana ndasabwa swama kutumudza ndimi MDC sangano kutonga nyika ino muZambia ukawanikwa iwewe uchiita zvinhu zvinoita kuti ZANU-PF ivhiringidzwe kuita musangano wayo sita kutokufungidzira kuti pamwe uri opposition saka mashoko iwo anogona kukrosana nawo taura nokuti sabhuku ndo ZANU-PF hurumende yekutonga ndeye ZANU-PF saka ZANU-PF nditori secretary wawo zvikuseva hatiti isusu kakamene maposti imi mamunawo mumusangano musati kuti atonge isusu vazivi matunhu kana uchida ndikubvisisa ndokubvisisa nhasi kana mangwana nokuti asusu zvamakaisirwa maposti hamusugona kuashandisa neiwe ari kukumburisa uri chief wesero wechi district inobva muchi chiombo chi saka mombe iwona vandani muona yogara apa wagarire iwe kaininda kuti auti wagara une mosha ausika wadzidza unodzidzira kuno tokwakatanga mahungu kumadzimanga wazvinzwa ndokuti akupa example asi otaura nyaya yepolitics ane mahungu anangira kunayo enda wakura wazvidziya